Aiwa, muri yeZimbabwe vanhu votaura zvavanoda vachiti aiwa gudo riya harazotorerwa Pembe. Muri yeZimbabwe ndotoona kuti vasingizo Tshabangu havasisiri SG weTCC, toona kuti aiwa vaCauton Wende ndivo vanoapoindiwa. Muri yeZimbabwe vanhu vari kushedzera zvavanoda, vanhu vari kutaura zvavanoda. Saka moendera mberi nenyaya iyi, ndokurudzirai bva wasubscribe, wolike, wotina on the bell icon. Tiramboshana mabhidzi anokupa pano paZim News Live. Nokuti nhau dzinobuda dzichinzi in a surprising twist, Sengezo Tshabangu was posing as the Secretary General of the TCC has been officially removed from his position following the appointment of Professor Washburn Muve and Tendai as co-president of TCC. However, the first to act as TCC president is Muve from today. The announcement came today from Harare Jacob Mafume at the press conference in Bulawayo at 3:30 p.m. Mafume is now the newly appointed spokesperson of the TCC party led by Muve and BT. Cauton Wende has been installed as the new TCC Secretary General, confirming his earlier claim on Twitter, where he temporarily updated his profile to reflect his new role before subsequently deleting it. Muri yeZimbabwe ndo mashoko anobuda muzara nazinzi aiwa vaChabangu havasisiri SG Secretary General weTCC. Muri yeZimbabwe ndo mashoko atati timbokuupdate muzara nhasi tikudzei zviri kuitika mupolitical realm yemuZimbabwe. Muri yeZimbabwe aiwa chibotudza mafungiro ako pamusoro pekubviswa kwaSengezo Tshabangu. Aiwa usakangana kusubscribe, kulike, nochete notina on the bell icon. Kuti tiramboshana mabhidzi andokupa pano paZim News Live.